DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Zvamanje vanhu vaindinetsa kuinbox kwangu vachibvunza kuti iwewe Holy unogara uchitaura kuti ningi ndewe fake, ningi ndewe fake, ningi haagone, ningi anogona, ningi ndewe fake. Chimbotiudzawo vaunoona kuti ndivo ana sekuru vanokwanisa kubatsira vanhu matambudziko avo munyika yeZimbabwe. Ndikati aiwaka, inini ndinoita zvido zvevanhu zvinodiwa nevanhu, ndo zvandinoita sei zvandinoita pa Point 5 Creative Studios. Chino chichivhitivhiti chenyu imimi vanhu. Zvese zvandinoita on this platform ndinozviitira imimi mafollowers Point 5 Creative Studios. 89,000.3k subscribers, over 2 million monthly views per Point 5 Creative Studios. It's because of imimi. Pane maloya of fans angu, maloya of followers angu anonditumira message ku inbox, vane namba dzimwe dzandakatoseva, vamwe vandinotaura navo on daily basis. Ndivo vanhu vandinoda kutenda, ndivo vanhu vandagadzirira this video kuti vaone, kuti vazive kuti ichi chokwadi ichi ndo zviri kutoitika, ndo zviri paground. Pane varume 3 vari kumashure uku, ana kule vangu vandakashanda navo gore ra 2025, ndichivashambadza, ndichitaura navo, tichiwirirana, tichimbonetsana, tichionesana. But one thing that I will tell you, pavarume 3 ava vari kumashure kwangu ava, hakuna kana munhu 1 wandakarifeya akadzoka achitaura kuti Holy, kwawatiendesa kuyakuye tazobirwa mari, kwawatiendesa kuyakuye zvinhu zvedu hazvina kufamba. Aiwa, hakuna kana 1. Saka ndauya kuti ndikuudzei kuti even maprofita, maprofets mahombe amunototemba muchiti tinoenda kuchechi isusu hatiite zveng'anga, vanotoenda inonzi Nicodemusly kaverevere kunoona ana sekuru ava vari kumashure kwangu uku. Vanoenda kunovaona. Handichataura zvangu mazita because inonzi confidential information, but one day mukazondiwana ndakarohwa newhisky ndakafarisa, ndogona ngokuudzai kuti muprofita Nhingi anga ari kwasekuru Nhingi kamusi wakati.
tinoenda kuda sei teta kubuda musaga aiwa but handizodaro zvangu handitambe neconfidential information handiite izvozvo. Even vaiuya kuinbox kwangu vachibvunza kuti toda n'anga dzechokwadi ndichivarifeya kuna nasekuru ava hapana kana mumwe chete one wawakambondinzwa paplatform panapa ndichitaura kuti nhingi yanga asina mbereko ndakazomuendesa kwasekuru nhingi akazonodai akadai. Hakuna zvakadaro. So wekutanga ndisekuru Kanengo. Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo anopedza bhora. Mukauya paplatform panapa mukaenda pamavideos mukasecha kuti Sekuru Kanengo munowana nyaya dzaSekuru Kanengo dzakanaka, matestimony akanaka. Ukaenda paGoogle ukanogoogla kuti Sekuru Kanengo unowana nyaya dzaSekuru Kanengo dzakawanda. Vanhu vari kufara, vanhu vari kubatsirwa naSekuru Kanengo. But let me give you a warning tiri ipapo. Ukaenda paFacebook ukanonyora kuti Sekuru Kanengo vari kubuda naSekuru Kanengo more than 1000. Dzimwe dzacho imbavha. Ngwarirai kuita sei kubirwa mbavha. Ndosaka ndauya nevideo rino iri ndichange ndichiisa nhamba dzaana sekuru pascreen muchidziona dzese kuti dzaSekuru Kanengo idzo, dzaSekuru Musundagore idzo, dzaSekuru Tasvu idzo. Tabva kuna Sekuru Kanengo tinobva tajamba kuenda kunani? Kuna Sekuru Tasvu. Sekuru Tasvu handina mashoko akawanda ekutaura. Sekuru Tasvu akabvira kare vachipedza bhora. Even Sekuru Tasvu ndikatovafonera izvozvi ndiri palive panapa ndoti Sekuru, motikari yangu yafa, handisina kana option kuti ndoita sei, irida kugadzirwa, handisina chekufambisa. Sekuru Tasvu anongoti muzukuru uri kuda mari. Ndomba ndati sekuru mukanditumira mari yakati inokwana, onzi ndotumira mangwana muzukuru. Mangwana acho usafunga kuti ndichavafonera futi, unotongoona notification yapinda. Sekuru Tasvu munhu ane moyo wakanaka. Sekuru Tasvu vakabatsira endimuridzo. Sekuru Tasvu vakabatsira vanhu vakawanda, physically, spiritually neemotionally. Sekuru Tasvu vanopedza bhora zvisina kana ukopokopo kana kuti chii. Mavideos makamaona, endimuridzo makamunzwa achitaura kuti Sekuru Tasvu akandibatsira, mota yandiri kufamba nayo ndakatengerwa naSekuru Tasvu. Sekuru Tasvu anopedza bhora. Zvandiri kutaura izvi pamusoro paSekuru Tasvu, Sekuru Kanengo futi vanozviita. Vanotori nevanhu vavakabatsira vachipa motikari, kusanganisira kapfupi nevamwe vakawanda wanda vakabatsirwa nani? naSekuru Kanengo. Tobva tazoya kuchibaba chenyuchi Sekuru Musundagore. Aiwa izvozvo hatichataure zvakawanda. Vakabirwa, vari kutaura kuti zvinhu zvedu zvakadzoka. Vakarasikirwa nevanoda, their loved ones. Vari kutaura kuti baba vakadzoka, amai vakadzoka, mumwe wangu akadzoka, simply because of Sekuru Musundagore. Sekuru Musundagore is the most endorsed traditional healer in Zimbabwe. Nema bloggers akawanda. Ndakaita video racho on this platform and makariona and makavanzwa vega vachitaura ana Zigo, ana Sparks, ana Mkoma Sly, anonzi ana DJ T1, ana Manas Chibanda, vese ana Uncle Saint, vese vari kunakirwa nebasa riri kubatwa naSekuru Musundagore. Manumbers mamaona ndiyayaya ari pascreen. Uramba uchinetseka nei? Matare akavhurwa, Sekuru Kanengo akavhura, Sekuru Musundagore wakavhura, basa riri kutsva, Sekuru Tasvu wakavhura. Gore raakupera iri. Kana usina chawabata, uchiti ukabata mari iri kungotsakatika, iri kuperera kumahure, iri kuperera kuhwawa. Chimboenda unopiwa zvekugeza muviri, ubvise jambwa nerushava-shava zviri pauri zviri kukunetsa. Bata manhamba ari pascreen aya, wotaura nevarume
ava moti kule Sekuru ndini muzukuru wenyu ndinofollowa 5 Creative Studios ndanzwa nyaya dzakanaka dzamuri kuita. Whether wabata Sekuru Kanengo, whether wabata Sekuru Musundagore, whether wabata Sekuru Tasvu, vanoshanda pamwe chete. Dambudziko rikaenda kwa Sekuru Tasvu, vakatadza dambudziko iroro vanokuti enda kwa Sekuru Kanengo. Woenda kwa Sekuru Kanengo vanonoripedza. Sekuru Musundagore vakatadza dambudziko iroro vanoti enda kwa Sekuru Tasvu. Woenda kwa Sekuru Tasvu vanonoripedza. One thing that I will tell you ndechekuti traditional healers aya akangofanana nemadoctors. Kuna doctor wemusoro, kuna doctor wemaziso, kuna doctor wemazino, kuna doctor wemakanda, wemaskin, anoona skin doctor, anoona kuti zvakamira sei paganda rako. Ndo zvakafanana nevanhu ava. Saka dambudziko rako unogona kuenda naro kuna Sekuru Musundagore ronotadza kugadzirika kana kuti roita mbichana rotadza kunyasopera. Aiwaka vanogona kutokurifeya kunani? Kuna Sekuru Tasvu kana kuna Sekuru Kanengo. Nekuti madoctors zviremba anonzi traditional healers aripo pakukubatsira iwewe. Saka bata namba dziri pascreen wotaura navo varume ava vokubatsira. Usaramba uchitambura 2026 yatakupinda iyi. Piwa zvekugezesa ubvise munyama. Piwa zvinhu zvinokuchengetedza iwewe nemhuri yako nepfuma yako. Usasare mugore ra 2026. Ndo zvangandangoya ndakakubatirai as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Let's meet in the next video.